Right. Zviri sei traders? Welcome back to our channel. Wanditika kana uri munyowani, make sure ugara wadzwanya subscribe nekuti panapa panotorwa nyaya yakanaka, nyaya yeforex. Wanditika saka video rino kudzidzisana kuti tino customizer sei pamacharts pedu panapa. Wanditika chinhu chekutanga ndechekuti tikabaya pascreen kudai panobuda chizero chedu kaichi, saka taka explainer time frame aya manamba akanyorwa aya. Handiti kuno kuti chano explainer aka handitika ni apa ndo patiri kushanda napo nhasi. Saka chinhu chekutanga isusu tichatanga nepapi? Ni apa. Handiti ngatipadzvanye izvedu, tapadzvanya kudai. Handiti tapadzvanya kudai tichanoona kuti inonotiburitsira page iri ndere anonzi masettings. Handiti checka masettings edu anosvika kwese uku. Handitika right. Isusu tichauya pekutanga panapa tichakuexplainerai. Handiti makada kutarisa kapage kedu kapop aka pakaselectwa candlestick rakaselectwa apa. Handiti then tine bar chart, line neheki neash. Handitika right. Regai timaise ese tione zvaanoreva. Tichatanga nebar. Handiti sezvamuri kuona bar tavatongori selector rauya panapa. Handiti todzvanya back wedu. Handiti muona makenduru edu achinja. Handitika mabar. Tikabaya futi todzokera kuma settings toenda paye patambobaya paye. Handiti toisa rinonzi line todzokera uko. Handiti tichanoona kuti hatisisina makenduru, hatisisina mabar, ringori line rikutiratidza kuti price yakafamba sei, price iri kuita sei. Handiti tobaya futi todzokera tonobaya hiken ish. Handiti tikanozuma kudai muchaona kuti rakada kufanana necandlestick but rakaita sei, rakasiyana. Handimuona rine kamuitiro karo kari kuita sei, karinenge richiita. Tichabaya tichanowanika tichidzokera, tadzokera toisa candlestick redu ndo default redu. Handitika right. Tichabaya futi todzokera takuchinodhila ne anonzi macolors. Handitika customize color scheme ndo patinoda kunoshanda napo apa kuzasi uko topabaya. Handitika right. Tine zvatikanyorerwa zvese. Handiti unokwanisa kuzichinja makala depending ne zvauri kuda, but isusu chinhu chekutanga toda kubvisa tumabox toti twakashata. Handiti tichawanika tichinonobaya pakanzi grid unopabaya. Handiti kubva wauya kuselecta color tichanodhonzera kublack. Handiti tobva tati okay, tobva tati save, takati back kudai wamusvatinga kauyo. Handitika right. Then chasara manje apa ndobva tati inini ndoda macandlestick white neblue. Anoenda mudenga ndoda kuti aite blue, anoenda pasi oita white. Handitika mwari udenga chitiitira zvakanaka. Tobaya todzokera kuma settings kwedu kwekwe toscrolla toenda kuzasi kuma color. Handiti candlestick rinoenda mudenga takati inonzi bullish market, saka isusu tichanoudzwa panapa kuti bull candle. Handitika right. Tiri ipapo tinofanira kupay attention kune pakanzi bar up apa. Handiti bar down ne bear candle ndo makala atiri kuita sei, atiri kunotamba nawo. Handitika isusu tati inoenda mudenga toda tiite sei, ive yeblue. Tichanouya toselecta pe blue ndobva ndaendesa kukona kwangu uko blue yangu yauya, kana kuti ndaselecta iyi yakanaka ndoti okay. Handiti ndobva ndati save, ndakadzoka kunoko. Ani muri kuona kuti blue iri kunze haisi mukati memakenduru angu aya. Nyaya diki uri tsotsa katrainwa. Handiti wamboudzwa kuti zvinofamba sei. Takanodzokera apo. Handitika ndo patiri kubaya nhasi toscrolla toenda kuzasi. Handitika apa taenda pakanzi bar up, saka isu tauchienda pakanzi bull candle. Manje ndo patiri kuda toselecta ka blue kedu kaika nice kakanaka toti okay, tobva tati save, takadzokera back. Handiti muri kuona kuti candle redu raita sei, rabuda baba. Handiti saka isusu red iri tauda kuti tienda kuti rite white. Handiti tobaya zvekare todzokera kuzasi kunoko. Handiti tichanoenda bar down. Handiti
pa down panapa tonobaya white yedu zvakanaka handiti save todzoka kunoko kunze ndoko kaita white handitika takudzokera futi tobaya makala yedu toenda pa beer candle handiti beer ndochi kusela kukwidza blue handitika nyaya yakanaka aihope kubatika dare iro riri todzanya handiti tonoselecta white yedu toti okay tobva tati save tikadzoka ane mukuona. Saka kunuku unotamba nako uchiita zvaunoda iwewe handiti zvidependa nekuti uri munhu akaita sei. Takambodzidzisa vamwe forex vekuti vaiti vakaona kala yered angava macandlestick handiti vaivhiringika handi muona vaitanga kutya handiti zviriko kune vamwe vanhu vane maconditions akadaro. Saka unotamba nako uchiseta uchiita zvese zvauri kuda handitika right. Tabaya pascreen kudai takuchidzoka paya patambotaura kuti tikudhila neapa handiti. Saka iko zvinhu zvitakumbodhila neapa handitika ukapabaya kudai handiti uchanoona kabox aka kakanaka aka kabuda handiti kabox aka kanotibatsira kuedha imwe window handiti kuti timonite macharts ka2 mapeya akasiyana handiti. Pakombiyuta unokwanisa kumonita mapeya ari more than 2 handitika pafoni tinogumira pa2. Saka ngatiite sei tipedze nyaya yachona. Uchanowanika chinodzanya pakanzi new apa ane muona rabva rauya rimwe chati kunoko handiti maona manje midzi dzachona. Kana uda kucustomize futi process maita sei maiona handiti. Ngatisangane pa next video ratichange tichiratidza panapa kuti unochinja sei mapairs ako kana uroda kumamonita ese kawani.